91. Uyo gere panzvimbo yokuvanda yokumusoro-soro ucharambira pamuvhuro wamasimba ose. Ndichati pamusoro paJehovha ndiye utiziro bwangu nenhare yangu, iye Mwari wangu wandinoimba naye. Nokuti iye uchakurwira parugombe rwomuteye weshiri napahosha inouraya zvikuru. Iye uchakufukidza neminhenga yake, uchatizira pasi pamapapiro ake. Zvokwadi yake inhuru neduku. Haungatye chinhu chinovhundutsa usiku, kana museve unopfurwa masikati, kana hosha inofamba murima, kana kuparadza kunouraya masikati. Kurutirwako kuchava negumi ramazana nezana ramazana paruoko rwako rworudyi. Asi hazvingaswedere kwauri, uchangozvitarira hako nemeso ako ukaona mubayiro wavakaipa. Nokuti miJehovha muri utiziro bwangu. Iwe wakaita wokumusoro-soro ugaro hwako, hapana chakaipa chichakuwira, uye hapana hosha ichaswedera patende rako. Nokuti iye ucharayira vatumwa vake pamusoro pako kuti vakuchengete panzira dzako dzose. Vachakusimudza pamaoko avo kuti urege kugumutsa rutsoka rwako papo. Uchatsika pamusoro peshumba nechiva, mwana weshumba nenyoka uchazvisikira pasi. Zvakandida ndichamurwira, zvakandida ndichamurwira, ndichamuisa pakakwirira, nokuti wakaziva zita rangu. Iye uchadana kwandiri, ndichamupindura. Ini ndichava naye pakutambudzika, ndichamurwira nokumukudza. Ndichamugutsa noupenyu hurefu nokumuratidza ruponeso rwangu. Haleluya. Amen.